Pamusoroi vadiwa vatariri nevatereri. Ini zita rangu rinoitwa Kingston Mapupu. Ndiri mutori wenhau mukuru wepepanhau reKwaedza rinova riri pasi peZim Papers. Senguva dzese tinogara tichibatana nevatereri nekuda kwemisoro yenyaya dzakasiyana siyana. Nhasi takanangana nemusoro wenyaya weukama pakati pavamwene nemuroora. Tinoda kunyatsodonongodza tigobata musoro iwoyo tiine nyanzvi dzatinadzo mudare rino vanosanganisa Tete Chakoneka vari kuruboshwe kwangu naMadam Magumbo. Tete Chakoneka, sanganai nevatariri nevatereri. Pamusoro ivadiwa vatereri nevatariri, tiri kukukwazisai tiri pano pachivhitivhiti cheKwaedza. Sanganai naMadam Magumbo mukwazisane nevatereri. Kwazisai vadiwa vatereri nevatariri. Ndinonzi Magumbo, ndiri chipangamazano, ndiri nyanduri uye ndiri chiremba wechivanhu. Regai tipinde munyaya yedu zvizere. Titange naTete Chakoneka. Tete Chakoneka, pane nyaya inogara ichinetsa ichishungurudza mumhuri dzakasiyana siyana yekuwirirana kwavamwene nemuroora. Tete Chakoneka, pindai munyaya yedu iyi. Nyaya yekusawirirana kwamwene nemuroora inyaya yanetsa iyoyo vaMapupu, asi kuti chinoitika ndechekuti muonero angu inini, isisu vanhu pachezvedu, inini kana ndiri mai vane mwana womusikana, mararamiro yandinoita inini kumba kwangu nevana vangu chizwa kuti mwana wangu acharoorwa akaenda kunoita musha wake kumusha kwevamwe vanhu, ndinofanirwa kubva ndagara ndangomuudza kuti mwanangu kwauri kuenda uku uri kuenda kuna amai vamwe vasisiri inini. Asi inini mararamiro andaita naambuya vako ndaidai ndokunge ndaigonawo magariro andaita naamwene vangu. Asi kana ndairatidzawo mwana wangu kusaziva kuti amai vemurume vanobatwa sei, amai vomurume vanoremekedzwa sei, mwana wangu achazvitakurawo izvozvo achienda nazvo kumusha kwemurume wake, onosvika kuye unoshungurudzawo futi amwene vake. Pamwewo pacho ndepekuti mwana anogona kuroorwa aine mwoyo wokuti akaudzwa naamai vake nokuti amwene vanobatwa so, onosvikawo kuna amwene kwekwe, amwene vanoti handinzwi, nenyaya yekuti vanenge vajairawo kudya tunonaka twomwana womukomana azoroora uyu, vanenge vakurwirawo kuti uyu kuuya kwaaita inini mari yemwana wangu hachandipa mari, kuuya kwaaita handichisina kana nguva nemwana wangu ndichimuudza zvandaitaura kuti ko bhudhi ezvinezvi hatina chakati, ko bhudhi chakadai ani mazviona. Saka zvinhu izvozvo zvinozokonzera manje kuti amwene vakafunga kuti mwana wangu zvaaroora ndoda kuramba ndichimuita sezviya zvandaita kungokumbira zvandaida ndichidii, vachaita kana vachizoona muroora havachamufarira nekuti zvinhu zviye zvinenge zvisauyi somawiro azvaita mumwana asati aroora. Asi pamutemo takatarisana nekuti mwana mukomana kana achinge aroora anofanirwa kungogara ataurira mudzimai wake kuti inini ndaroora, asi pamusha panapa ndinobatsira mhuri yangu, munongoziva kuti kuna amai vangu havachisina pamwe murume, kana kuti kuna amai vangu nababa vachembera vanoda kuwana ukasipo kupera kwemwedzi, iwowo kumusha kwake kwawabva kunodiwa ukasipo kupera kwemwedzi. Vana vemazuva ano vakadzidza veseka, uyu anoenda kubasa uyu anoenda kubasa. Saka zvinhu izvo zvinenge zvakuda kuti imimi vaviri somamiro azvakaita, kana muchiziva kuti tine chembere, munofanirwa kuziva kuti uku taendesawo here kasipo nekashuga, uku taendesawo here kasipo nekashuga. Asi manje mazuva ano hakuna, kazhinji kacho vana vasikana vanobira peiyoyo, inotobirwa kuti ina handingamboita kuti nditi mai vangu vonzi vaendeserwa kashuga nekasipo chete, inini ndichatoba mari ndichiendesa kuna mai vangu. Mwana mukomana pamwe anogona kunge ari mwana uya akatosununguka kuti toda kufadza vabereki vedu tese, asi kumuroora zvinobva zvapinda mumwoyo make kuti inini mai vangu vakandidzisa ndofanira kuti vawane zvakawanda kupfuura amwene vangu. Iyewo murume wako akadzidziswoka anodawo futi awanewo zvakawandawoka vabereki vake kudii kuenzanawo naamai vako. Saka zvinhu izvozvo zviri kuita makakatana purazi zvasangana nyaya yekuti hatichati inini mwana mukomana akaroora, inini ndiri kunamata kana kuti kwakuJohani Masowe, mwana wangu anobva anoroorowo kuAFM.
ouya nei mumusha vadanana kandi kuti mwana wangu pamwe achivowana kamari kake agere zvakanaka. Saka vauya kumba, mutemo wekwedu isusu kuMasowe nomutemo kuAFM zvinosiyana. Kuudzwa kunoita kurayira kunoita vokuAFM nokuMasowe zvakasiyana. Saka kana vachinge vadaro manje mwana wangu ini mukomana anobva atonzi wakutoenda kuAFM atochinja achisiri kuMasowe kwaakakurira. Kana kuti achienda uko manje achinatsoziva kuti chatarisana nacho ndechipi, kuti mitemo yandakakura ndichiudzwa kuMasowe kwangu kuti tinofanirwa kubata mai natezvara nokwana kumusha kwemukadzi nokumusha kwemurume zvakafanana. Ubva uko anobva asvika achinzi iwe kana uchinge watoroorwa zvatokwana hakuna mutemo wekuti amwene vanofanirwa kuonekwa, amwene ngavazvionere, vane vanawo vakuwara vasikana ndovachavaonawo ikoko. Animazviona. Saka kuti titarise nyaya yekuti nomaitikire azviri kuita nevana vedu futi kwavari kubva, hapana kana mwana ari kuuya achiratidza hunhu. Kungosvika musha anobva ati inini ndachata, handichada kuti nditogara pano pamba pavabereki vako, ndakutoda kutoenda kumba kwangu. Animazviona. Vatakurana voenda kumba kwacho ikoko, chitarisa kuti mukadzi achakwanisa here kudzoka achichamarara sei ana mai nababa, akuchisinai. Chaakuziva kumba kwavo. Hama dzakuya pamba ipopo dzakuya dziri hama dzake chete dzemukadzi, dzemurume hadzichasviki. Mukatarisa izvezvi tikabvunza dai kuri kuti parunhare pano tashedzera kuti tibatsirei vane vanhu vanokuti vari kufambidzana here nevaroora kana kuti vari kufambidzana here nevakuwasha, muchanzwa zvichinzi hakuna. Kana watongoroorwa watoziva kutoti panapa pachasvika hama dzangu chete dzemurume kwete. Saka tochitarisa kuti vana vedu vakomana havasi kuzvionawo here kuti kweinini panopamba handisati ndamboonawo hanzvadzi yangu ichiuya ichitiwo mazuva maviri. Inini panopamba handisati ndamboonawo kana kuti mai vangu vachiuyawo vachiti ndombonozorora kumwana wangu mukomana. Havazvitarisi, anongoona chete dzichiuya hama dzemukadzi ndo dzichifarirwa dzichibikirwa dzichidini, asi mai vako nehama dzako hadzisvikapo. Tinongotarisa kuti tione kuti chii chinenge chaitika pokuti mwana mukomana anobva angotadza kuziva kuti ndina vabereki, ndina hanzvadzi, ndine chii. Zvese izvozvo zviri kutishungurudzawo nesu kuti dai zvaibvira vana vedu vakomana vagara vangopa madzimai vo chii murawo kuti inini ndakazvarwa iwe wakazvarwa. Saka takatotarisana nenyaya iyo inotoshungurudza munhu wese. Chiri musakasaka chinozvinzwira nditete chakonekava vari kutaura mashoko ane udzamu, takanangana neukama pakati paamwene nemuroora. Regai tiende kuna Vamagumbo. Vamagumbo, unai nyaya yakukwira mutandakai, munotiwo kudii? Inyaya huru chaizvo, asi chazvakanakira ndechekuti tiri kukura mukurarama. Mukukura mune tsika nemagariro dzataitevedza kare dzaishanda, ndobva tazorarama munyika yanhasi ine musiyano pamusoro pekuti vanhu tinenge tiri kugara pamwe chete nekuda kuvhima munzvimbo imwe chete. Zvakadaro dambudziko guru uye randirogara ndichirangaridza vanhu mazuva ano hapasi pekutsvaga munhu ane runako, munhu ane tsika, munhu ane rudo. Chinhu chekutsvaga uchinovaka musha nemunhu chiri pamberi pazvinhu zvese injere dzakagadzikana. Nauyo inoita kunge isina chainobatsira mukurarama, asi mukatarisa vazhinji, kana tave kutariswa pakati pedzimwe nyika dzine mbiri yekurambana, munyika yedu muno munzi aZimbabwe vanodanana, vanoita zvinhu zvinoonekera, asi pakupera kwazvo tineka kurambana. Saka kurasika kwenjere uku hakusi kurasika kwekuti tingati zvine mbiri zvatinoziva zvekuti munhu anodya mubhini, kwete. Kurasika kwenjere kwekuti munhu anenge akakura zvichida aine dzidziso dzimwe dzambobatwa natete kuti dzekuti kura uri munhu ane ruvengo kana uchazonosangana nevamwe vanhu vasiri vane mumba menyu. Izvo zvinopa mavanga munjere dzemunhu dzekuti anokura achiti ndikangokura ndikangozonobika ndega poto yangu, neniwo ndakambozvitoa kuti amai vaingopa kurova vachingoti huku iyi mapisa yandababa. Pandakatanga kushanda mumapupu ndakati ndambobika chikenini yese ndiri ndega. Saka zvichida mwana ane mashoko anenge akakura nguva refu achingotaurwa mupamuyemwe, iwe unofanira kuzodai, ndatambura stereki newe ndichidai, iwe ona ndini umwega mwana wangu mukomana ndiwega mwana wangu musikana. Izvozvo mavanga ekuti munhu akamira apa iwe unonakirwa nechimiro chemunhu, akuzoti pfungwa dzemunhu
dzakamira sei. Ndo vanhu vamwe chete vatinozoona vanoita mhosva dzinokonzerwa nekusagadzikana kwepfungwa, kuti ndakuda iwe ndakuona uri mhandara, ndazokuona une text message kana waze une tsamba yekudanana nemumwe munhu, kana kuti ndazenge une kakuradza ushamwari nemumwe munhu, ndirotokuuraya nekuti ndakakudzidzisa zvevarume. Tinavo maijeri tinotombovashanyira, tinonokurukura navo. Uchitaura naye mwana akapfeka uniform iyo nomunzwa achitaura kuti zvese ndaita zvakanaka, zvandakarayirwa. Saka chikuru mukugarisana, kugadzikika kwepfungwa dzemumwe wako. Zvekunze izvi zvezvikoro zvechii, nekuti mhaka dzinoparwa nyangwe nevane maheta aya akawanda wanda anenge achidi. Saka zvadzoka kuti mwana mukomana akaberekwa naamai, vakadzi muchandiregererawo, nanatete muchandiregererawo. Musha una mbuya guru rine mavanga, musha unoita sewakatukwa. Mamboti bati yekuwanana matongo ekuwanana anoziva atete. Iwewe kana uchiyanana nemunhu wako, dzidza kwaanogara. Handiti wadzidza kwaanogara, chimboshanyira vanhu nyangwe vemunharaunda vasiri pamusha paye pauroda kuwana. Wonzwa mashoko anotaurika mumusha imomo anokudzwa kuti mumusha mune mavanga ekuti unonovaka remangwana rako ere kana kwete. Muenzaniso, mbuya guru vakamanikidzwa kuenda pamurume wavatete wavo vane makore tomboti 9 kana 12, vachangotanga kuenda kumwedzi. Mbuya guru ava vanambobvira vakawana mukana wekuvhevhetedzana, kushamwaridzana, kutengerwa tunonaka nemunhu wava akazove murume wavo. Vakangove murume 1 wavatete. Mbuya guru vane bundu, vobva vaita mwana womukomana. Pano yamuroora, zvichida muroora achayati samukei, pamwe anozororwa kumakore 20 kana 2 kana mwe chete. Mbuya guru anogona kuti ashungudze kuti uyu azowana zvakanaka sei kubva kune musha wandashandira, nekuti pano yane makore 12 paya, mwana mudiki, asi anongoenda kumunda, auzopinda mumba yababa huru, oita zvese zvinongoitwa nemunhukadzi. Vangariye zvino ndoratiri kukurudzira vanhu kuti tine mhanzi yekuti tiri kuyanana zvichipindana nekuberekwa nekuyaruka kwevanhu. Ngatishanyirei shungu dzana mbuya guru vaye. Mbuya guru vakatura shungu dzavo vakapedza, ukavaonesa kuti zvaitika nekuti taisava nezvikwanisiro, ndo zvaiveko mbishana vachirerutsa mwoyo wavo. Ivo vanorerutsira muroora ari kuuya, muroora achiuya achizorerutsira kunyange mumwe muroora anozouya. Saka ivo kana uri vamwene vakasvika njere dzako dzakagadzikana kuti aiwa, ini pano pamusha handibve, ndini mai vevana ava, muroora auya uyo vachave munin'ina wangu, tese tiri vatorwa, asi ini ndichamuratidza mafambiro andakaitawo pandakasvika mumusha muno. Usingati ini zvandaitirwa nambuya guru vaya zvichida vanga vaine hasha dzemararamiro avaiita kare, nekuti kare takabva mukushandiswa nevachena sechibatwa zvibharo. Mwaka uno tave kurarama zvakasiyana. Ngatidzidzise runako rwechivanhu chedu nezvachanga chiri risati tashungurudzwa nevakauya. Ndinoona sekuti tikadaro zvinogona kutibatsira ukama, nekuti ukangosvika pana amwene vane hasha, aiwa dzako dzobva dzaenda mberi. Uku wabva wanzi namai vako dzine hasha, toramba tichingotenderera tichiita sekuti hatikwanise kugarisana. Tiri kuanzwa mashoko kubva kuna vamagumbo, mashoko ane udzamu, mashoko ane dzidziso. Vamagumbo, ndichidzoka kwamuri zvakare, hatigone here kutarisa vamwene vekare nemuroora wekare tichivaenzanisa navamwene vechizvino zvino nemuroora wechizvino zvino? Hapana here musiyano ungangodaro uri kukonzeresa mukaha wekunetsana kwaamwene nemuroora? Zviongo zviriko nenhau yekuti vamwene vanhasi vane zivo yezviri kuitika mukati memusha wemuroora nenyaya izvo zvivhitivhiti zvedu izvi. Muenzaniso, muroora dai achigara kuno kuHarare, vamwene vachigara kana kuzvishavane, vairohwa mugore ra1982. Vamwene vaigona kutofa usina kuziva kuti muroora wangu anomborohwa. Iko zvino akarohwa, anogona kungofonera amai vake kana hama yake, kana kuti mumwe munhu anongotora zviri kuitika izvozvo zvongosvika munzeve dzaamwene. Nzeve dzaamwene dzichiona dzinoziva kuti mwana wangu ndakamurera zvakanaka, mwana komana anozvibata, uyu azomuitei kusvika pakutsamwa kudaro. Saka musiyano wazvo uri pakuti
vana vamwene vekware vaisaziva zvakawanda pamararamiro evana vavo. Vaingoziva, inini ndinorangarira mai vangu nambuya vangu vaiva nembiri yekunzi mukoma nemunin'ana, nekuti vese vangu vakaita kakuchena vachiita sekuti havasiwe muno munyika. Saka vaiwirirana zvekudaro. Ini ndakuzosangana nematambudziko angu mbichana nemuroora wangu, ndakazvitarisa kuti aiwa, ambuya vaisamboona zvaitwa nababa wangu, nekuti chokwadi paifanira kuzoita kurwisana. Asi zvakare nyaya yekuti tinoziva vana vemazuvano. Vana vemazuvano zvichidaiko kuverenga kana kuve mashamwari chaiyo kungokopera tsika dzisina uno zvinowanika zvakare. Saka hazvienzani nenhau yekutenderera kwenyaya. Nyaya ikangofamba chete, mafambisiro achona atosiyana. Aiwa, tinotenda zvikuru nemashoko ari kubva kuna vaMagumbo. Regai tidzokere kuna Tete Chakoneka. Tete Chakoneka, amuone here mimi kuti zvimwe zvacho kusawirirana kwamwene nemuroora zvingangodaro zvichikonzerwa nesu vanhurume nekuti hatisi kukwanisa kunge tichirumuka kubva kuna amai vedu. Zvinova izvo zvinozokonzerawo zvakare kuti amai varambe vakanamirira kwandiri mwana mukomana. Regai tinzwe kuna Tete Chakoneka. Izvozvo ndezvechokwadi nezvekuti nyaya iripo ndeyekuti mwana mukomana kana achinge aroora anofanirwa kuziva kuti inini kuroora kwandaita ndakutonzi baba. Chasara mudzimai wangu achaita mwana, ndochitangawo kuita mwana wokutanga newechipiri newechii, taakuronga zvomumusha medu. Amai vachitidzidzisawo kana vari mai vanorudo kuti tengaiwo gumbeze, mutengo wogumbeze, mutengo womubhedha. Kana vachigara kana kumusha, tengaiwo kana chimhuru chomwombe tinokuchengeterai, munotumira mari yekudii yomufudzi. Animazvona ndo vanenge vari mai vei vanorudo. Mwana wava achiteerera kudzidziswa pamwe chete nemuroora kuti vanofanirwa kuvaka musha wavo mune zvakanaka, vogendesawo vanowo kuchikoro sezvavakaita ivo, kuti vanawo vakaenda kuchikoro vachizoyo muno mumadhorobha vachishanda. Nokuti amai vanoramba mwana mukomana anongoti padiki diki zvaanoda kuronga, pano kuti aronge nomudzimai wake anonoronga nehanzvadzi dzake neamweni naamai vake. Hanzvadzi ndo dzinototanga kuti mukoma Francis, munozviziva here kuti iye zvinezvi zvamutaura ndo zvamuda kuita izvo zvokumba kwenyu hazviite, iye zvinezvi amai ane muri kuona kuti havana chavei nacho. Namba 1, vana vasikana ndo vari kunyanya kusumudza mhepo kuti amwene varamba kurumurika kune mwana mukomana. Pakangoita vana vasikana chete amwene havarumurike kuno mwana mukomana, varoramba vachipuhwa puresha kuti imimi musabvume kunze zvakati nemwana wenyu. Ivo manje vanobva vaita shungu dzokuti ndiri kunzi ndozonzi ndakapusa, voramba vachiti kwati nemwana mukomana, pane kuti ivo ngavamurumure. Mwana mukomana akaramba achiuya kwavari ngavamurumure mai vake kuti aiwa vakomana maroora kaimi chiita izvo musha wenyu. Animazvona. Saka kana iye asingada naye amai kokuroora kwandaita yaamhosva here, zvakuti ina handichauya kumba kwenyu, zvakuti iye zvino hamuchandibvumidza kuti ndiite zvandoda, ndiite zvandoda, kana kuti kwei pano pamusha makuda kundidzinga ndokuti ndaroora. Vamwewo vana ivavo haasi kuziva kuti pane nguva yekuti unofanirwa kunge uchivaka nguva mumusha wako, pane nguva yekuti uchazoshaya chokuvakisa musha wako. Izvozvo zvimwe vana vakomana havadi kurumurika, vanoteera mashoko anotaurwa namai, vanoteera mashoko anotaurwa nehanzvadzi dzavo. Zvimwewo izvozvo. Koyawo ivana mai vacho havadi kurumurika. Mwana akati zizi ari kumba kwake achitangawo kuronga nomudzimai wake, vachironga kuti aitawo zvirukaona vamwe vachiita, iva amai vanoramba vari mupuresha rekuramba vachingoti ko nhai baba anhingi, ko asi isisu mati tichiita sei, hanzvadzi dzakuuya, mwana wangu haana school fees, mukoasha aripo. Mwana akupuwa puresha yekuti ngaabatsire kumba kwahanzvadzi, ngaabatsire kumba kwaamai. Saka imba yake ichazosumuka sei? Zvimwe zvinhu izvozvo zvandiri kuona kuti zvinhu zvacho zviri kuitika munguva ineyi zvasiyana nezvakudhara, zvatosiyana chaizvo. Muri kungozvinzwira vadiwa vatariri nevateereri mashoko ari kubva kune vaenzi vedu vari pano. Regai tidzokere kuna vaMagumbo. Ndiine mubvunzo wokuti nhai vaMagumbo, mukomana aroora, muroora apo vamwene varipo, anofanirwa kunge achinopa vamwene mari
achinopa girosari vamwene angava ani pakati pemukomana aroora nemuroorwa amusha? Muroora mushure mekunge vakurukura nemurume wake, asi zvekare mwanakomana anokodzero yekuramba aine ukama namai vake kusvika mukufa, nekuti ukama uyu hwakavakwa parukuvhute paya. Zvinokurudzirwa masvika kumusha mai ane magirosari enyu sebaba naamai, mwana mukomana namai vake ngavagare vakadai so. Mwanangu wakadii chaizvo chaizvo, nekuti hakuna munhu angaona upenyu kuoma kwawo akasafunga amai vake. Ndofunga munozviona kana mafirimu ekuti munhu paanenge akuparara wese anoda kutaura naamai vake. Saka ukama ihoyo hunoda kukosheswa kuti muroora nyange ungave ani nyange ani, ukangonzwa kuti ava ndaamai vemunhu ava, vasiye vaite nguva. Angave mwana musikana, musiye aite nguva namai vake vari vaviri, nekuti ukama ihoyo wakanga wakangosikwa wega namusiki. Aiwa, tinotenda kubva kumashoko ari kubva kuna Magumbo. Regai tidzokerei kuna Tete Chakoneka. Zvino zvazviri kudai, Tete Chakoneka, amuone here kuti mazera ekuroorana nemazera ana amwene nezera remuroora zvinenge zvikuda kunodondana, nokuti mazuva ano vamwe vari kuroorwa vari vana adiki, vamwene vanenge vari vechidiki, muroorawo ndewechidiki. Hazvingadaro here zviri izvo zvimwe zvinokonzera kuti vanhu ava mazera ava akangosiyana mbichana vanotanga kukakatirana? Ndizvo chaizvo chaizvo, nenzira yekuti amwenewo vanenge vachiri mwana mudiki, vachiri kudo kuti kana pane zvinoda pamwoyo pavo mwanawo avaitire, nenzira yekuti zviri kuitika ndezvokuti vana vedu vakomana. Ini ndiri mwana mudiki, ndokurumidza kuzvarawo mwana wangu obva akurumidza kukura, hatina kunyanya kusiyana. Mwana wangu anozotanga achingotanga kungopedza chikoro achiwana basa, kuti akutangawo kuwana basa, akutanga kuwana mari, anobva atoroora ipapo asina chaandiitira. Hapana kana chandaitirwa, kana ndofunga kuti nguva yese ndanchiriritira munhu kuti dai adzidzawo andivakirawo aka, dai adzidzawo andiitirawo ichi. Zvino abva atokurumidza kutotora mukadzi achisa mumba. Mukadzi uya atorwa nemukomana wacho, mwana wacho, mukomana ane 20 years, musikana ane 18 years, vatorwa vachiri kuda kudya zvinonaka. Inini waamwene ndichiri kudawo kudyawo zvinonaka, nokuti handina kukwanisa kudya zvinonaka apa, nenyaya yekuti ndaidzidzisawo mwana wangu kuti akadzidzawo achandibatsirawo zvinhu zvakadini zvakanakawo. Pamwe ndakatadzawo kusumukirawo, handi ndichiriwo chidiki, ndanichishuwirawo kutengawo kaTV, ndachishuwirawo kutenga zvakati ndichiitira mwana wangu kuti adzidze. Saka kana tichinge tadaro takuita makakatanwa, ava tu vakudawo kutenga maTV kumba kwavo, ininiwo ndichiri mwana mudiki ndikudawo kuitawo zvakanaka nemwana wangu. Saka ndoimwe nguva iyo yatiri kuona kuti vana vakomana vari kukurumidza kuzonoroora asati akwanisawo kundifadzawo inini mai vake. Saka kana vatorana paipe, mwana womusikana uyu kuti azorangarira kuti amai ava havana chavakawana pamurume wangu uyu, regai ndipote ndichitiwo kana kuri kuti pane chavanodawo tovarangarira, kana kuti ndibvumidzewo murume wako kuenda kumba kwaamwene vangu, handidi. Vanowo mazuva ano havadi. Unoenda kunodii kuna amai vako, asi ndiye mukadzi wako. Ndo shoko riri kutobuda iroro. Asi ndiye mukadzi wako, ko wakandiroorerei uchiziva kuti uno mukadzi aripo pamba? Zvese izvozvo zvinoitika pano vanhu mazuva ano. Unototukwa nemuroora kudai kuti uchinzi mwana wako zvaatoshanya kumba kwako, sei ari kukushanyira, asi munodanana here? Mashoko eye ari kutaurwa nevanhu mazuva ano vasikana. Mwana mukomana manje anobva apusa kuti ndakunzi ndakudanana naamai vangu, akuita zvokuenda zvokubira. Kana kuti achiwana kusununguka kuti achitaura kuti kumba kwana amai ndasiya kusina kana shuga kana sipo, haachakwanisa, ndokuti achiri kudawo ushu. Ani mazvona, mwana achiri kuda amai, amai vachiri kudawo mwana, mwana uye aita hwanika. Uyu atorwa ari kudawo murume wake, panoita makakatanwa. Asi paipa girosari pamataura paipe, haakunyepa paipe kuti muroora anoendesa girosari. Ndakazvionera ini. Pano mumwe musi chaicho wandakafamba nemumwe munhu atopuhwa kadhi kudai nemurume wake kuti muri kuenda kunoona amai kumusha, zvinofarira amai yangu unozviziva. Handiti kadhi ire endai muchinotenga chikafu chamai. Akangotenga chikafu chaaiziva kuti chinodiwa naamai vake, mazvinzwa, akazadzawo motikari, akatenga tunhu tusina nobasa rese, akaisa mupepa bhegi, akazaza machangisi, ndo yakaenda kunopuhwa amwene. Girosari zhinji rese rakadzoka rikabva ratumwa kumusha kwake.
apo kunyepa kuti muroora anoendesa girosari haendesi. Kana mwana mukomana akatotadza kutoti amai mwana tisumukei tiende kunopa amai girosari, achitobatsirana kutenga vari vese, ava amai vomurume vanonhuhwa nhama. Aizvo ndikutokuudzai, kana tikatoti izvezvi madzimai uko pano munozorora vanotaura vachichemapa. Muri kuzvinzwira vadiwa vatari nevateereri mashoko ari kubva kuna Tete Chakoneka. Hanzi varoora havambofa vakatengera vana vamwe negirosari. Regai tidzokerei kuna Vamagumbo. Vamagumbo takurarama muchizvino zvino, tingati muchirungu. Hazvingadaro here chimwe chirungu chatiri kunyanya kutevedza chiri icho chimwe chiri kukonzerawo kusawirirana kwevaroorana neamweni? Aiwa, chirungu chinhu chakanaka chaizvo, chiri kutotibatsira. Zvanga ndichataura zvezvokuti zviri kutibatsira kuziva munhu arohwa neasina, munhu ashungurudzwa neasina. Saka zvine kakubatsira kwazvinoita kwatiri. Asi tinodzoka paya pekuti njere dzemuroora anotaura mashoko ekuti iwe uri kurarana namai vako hadzisi njere dzemukadzi waunogona kutora uchiyanana naye uchiisa pamusha. Tanga waongorora mafungiro, magariro netsika dzemunhu waurida kugarisana naye. Uyezve vana amwene, handingati vana amwene chete, madzimai ngativavarirei kuti paunosvika iwe makore 25 ndichireva 25 kusanganisira mwanasikana wangu, ngative nepedu panoti pamunda, panoti pachekudya, ringava gadheni rinondipa muriwo tsunga kana werugare wechii. Ukava vamwene vekuti muroora anoziva kuti ndikaenda ikoko ndinotambidzwa huku dzangu, ndinodii kuita kunge usina basa nekuti mwana wako iwe wanotambira mari. Wega unonzi wakakuzorora wega kuti vana vai vaenda ndakatambura mhani ndichitambura ndichidii iko nozvo ndikatengesa kana ndikaita zvimushikashika zvangu, kana kuti vanhu vakandiraichira zvii zvangu masunflower zvandanga ndichiita ndichirima inini, ndiona mari yangu iyoyo ndikada kuti ndiswere kundari ndini. Vana havainditadzisa, ndaitadza kusungunuka ndichingonzi ndofanira nemwana kumusana. Kusununguka kwevanhukadzi kuri pakushandisa maoko, zvisinei kuti wakapiwa zvipo zvevana here kana kwete. Pekutanga wozoti iwe maybe after 25 years wakubereka mwana wako, handiti mwana we paachakura achaziva kuti amai vangu pane pamwe apa pavanowana mushando, zvisinei zvokunzi vanyorerwa kunzi uyaushande pano pakwaedza uyaudii, pane panonzi amai vangu apa vanowana napo chouviri. Mukaona amwene vanowana chouviri pavanosvika pamusha. Ina mwene mai vangu vanga vari vachiyera, vairuka madhoiri karibu wakachura, taitoti ambuya vari kuuya kudhara ikouya nemapokpai mubhegi. Because amai vangu vaisanditengera pokpai, taitorohwa unzi akuda kutambisa mari shishi, asi taziva kuti paiuya ambuya naamaiwo waitonoti amwene wavo vakauya vaivafarira kudarika murume wavo. Ndakazoti ndafamba manje nekukura kuona kuti mhani achiyera vamwe vasingagare pasi, vaive nemabasa vaiti madhoiri, kugosha chibage, kudii, vakasvika kufiramo. Ngatisimbisei kuti vana vatiri kubereka hazvinei kuti mukomana kana musikana, mukaona nhau zhinji nhau dzekuti dai ndanhongerwa dai ndadii, zvekuti mwana ega anofunga kuti nhasi ndoda kutengera musikana uya chipo, da kutengera magumbo, mwana wangu andongozara pamwe zvinonhuhwirira izvi nekuti zvimwe zvise ndinazvo, chikafu nechakazara mumatura kudai uku ndotomuti ayoyo chakobatidza moto uite se ukwatise karodhi ranaka. Ndopandinoona pane dambudziko zhinji. Ngatitaure nyaya yekuwana nekushanda kwemadzimai tichizviendesa pane vana vedu zvekare, zvoti nyange vakaroorana 18-25 vachiziva kuti vari kurima kagadheni kavo kavanokwana vari 2, zvinoita senge zviri nyore. Uyu woziva kuti kumusha kwavo wasiyawo, uyu woziva kuti kumusha kwavo wasiyawo. Tiri kuanzwa mashoko kubva kuna Vamagumbo vari kutaura kuti hatisenzisei maoko edu kuitira kuti tisazotsvaga zvakawanda, ndazotadzirwa pakati panyaya yekudya apa. Regai tidzokere kuna Tete Chakoneka. Nguva zhinji kana zvinhu zvedu zvaakuendeka, nguva dzedu dzinoita shanje. Tete Chakoneka, tipei mashoko enyu ekunge tichinopetera chirongwa chedu. Ini ndinosiya mashoko yangu ndichiti kana tigere mudzimba umu ngatipei rudo kuvana vedu
kana vachinge varoora madzimai avo. Naivo varoora vedu ngativadei. Sokutaura kwaitwa naMagumbo kuti ngatishandisei maoko, ngatirege kungomirira kuti zvandakazvara vana vangu vakawanda, uyu achandipa, toramba tichingoteerana nevana mudzimba. Vana veve manje havazokwanisa kuti vakwanise kuchengeta mhuri yavo kana muroora anogara achingoshungurudzika nenzira yekuti amweni havabve pakukumbira kuti ndipeiwo chakati. Ukashandawo zvinhu zvishoma shoma semunhu anenge ati kureiwo, ivo vanozouyawo vachiita vachidii, vachiwedzera. Iwewo ukada kuti umirire kuti ndinoda chete kungochengetwa ndakangogara kudai, unopesana nevana. Kana iko kumusha kwakaroora mwana wangu amukurungai vangu ngavashandisewo maoko, mwana wangu nemwana wavo vachienda vachiwedzera. Ininiwo kwanguwo futi ngandishandisewo maoko, mwana wangu womukomana nemuroora vachiuya vachidii, vachiwedzera. Asi ngatirege kuramba takavasona nenzira yekuti nguva iriko mazuva ano ndeyekuti zvinhu zvakaoma. Kare vana vanga vasingadzidze kusvika zvakiitika iye zvino. Iye zvino kwane fundo isingaperi nokuti murararara mwana achienda kuchikoro. Saka uyu mwana uyu vari vaviri vanodawo kudii, kudzidzisawo vana vavo kuti vazoonawo kuchengetwa ramangwana. Saka ndinokumbira kuti takamira kudai ngatidzidzisei vana vedu. Ivo vanawo vakomana nevana vasikana ngavazive kuti kuna amai vemurume, kuna amai vemukadzi. Iyewo mwana womukomana ngazive kuti kuna amai vemurume, kuna amai vomukadzi. Ngavave vana vane rudo, vasingaite zviye zvokuti vanoita kuitirana makakatana kuchengeta vabereki. Vakudhara vaitenga ng'ombe, vakudhara vaiva noupfumi hwakanaka ndokuti vaikudza baba namai. Bhaibheri rakatikudza baba wako namai vako kuti mazuva wande panyika. Ukatadza kuchengetedza mubereki wako nebasa rako rakanaka, muchitadza kuteerera vabereki venyu, muchivafuratira zvakare, hakuna kwamunoenda mberi, upfumi hauye. Upfumi hunoita huchidzokera, kana maamuna hunoenda huchipera ndokuti mumwoyo mavo mune chigumbu. Ngatifadzei vabereki vedu kuitira kuti zvatinoshanda zvirambe zvichisumudzirwa, varambe vachitinamatira, ndokuti minamato yevabereki haiperi nyange vachembera. Anoramba achitisumudziraiwo mwana wangu mukomana aone kuchengeta vana vake nomudzimai wake. Mashoko iwaya anokosha kuti ataurwe naamai vemurume, mashoko aya anokosha kuti ataurwe naamai vemukadzi. Saka ndivo vanhu vanokunamatira kuti musumukire, ngatisavafuratire, ngatisavashungurudze. Tinotenda mashoko makuru kubva kuna Tete Chakoneka. Pachikuva chanhasi tanga chifanira kunge tiine mumwe muenzi wedu wechirume anga achifanira kunge achipawo divi remamiriro anenge akaita vanhurume, asi akundikana zvake kunge achiuya. Hatidzokerei kuna vaMagumbo tichipetera chirongwa chedu. vaMagumbo, mashoko enyu ekupetera chirongwa. Tinoda kungoti vanhu rambai muchidanana, asi zivai kuti rudo rwese rine kwarakabva. Hakuna vanga risingapore. Munhu rapwa mavanga awinawo uri murudo, uye hakuna mhosva isingaripike. Kunyange munhu akaurayiwa ngozi zinoripwa. Mukange makadaro togarisana murudo nemurunyararo. Hakuna chakaipa pana amwene nemuroora. Tiri vanin'ina nevakoma, tinofanira kugarisana mumisha, nekuti tese varume tinovada. Vamwene nyange murume akashaya, asi unoramba kwagara pamusha ipapo kugarira rudo nendangariro dzaunga uinadzo murume wako ari mupenyu, ndiwo unenge wakagarira. Saka rudo chinhu chakanaka, chinovakiridzwa nekuregererana nekugarisana zvakanaka. Tinotenda zvikuru vaMagumbo vatanga tiinavo vari muenzi wedu. Tichitenda zvikuru kuna Tete Chakoneka vanga vari mumwe vaenzi vedu. Tichitenda zvikuru tichiti vadiwa vatariri, aiwa rambai muinesu sekwaedza. Ticharamba tichikuinzirai zvirongwa zvakasiyana siyana zvine misoro yakasiyana, tichibata chingava chivanhu, chingada chii pamararamiro edu sevanhu. Tinotenda zvikuru. Zita rangu ndinoitwa Kingston Mapupu, mutori wenhau mukuru wepepanhau reKwaedza. Tinokutendai zvikuru.